Vaziyambi vazivisa nzira dzichashandiswa nema-MP pakuvhotera bill number 3 mudare reparliament. But nzira dziri kutaurwa panapa navaziyambi ndiri kuona panapa kuti hudictator huya hunogara huchitaurwa munyika yedu yeZimbabwe hausi kupera ende huri kuramba huchienderera mberi. Vaziyambi vari kutaura ivo kuti tichavhota tichishandisa nzira dzakamira dzakadai, hakuna chinonzi secret vote pakuvhotera amendment bill number 3. Vaziyambi vari kudedzera kuti tichangodedzera kuti vari kuda bill number 3 endai ku left, vasiri kuda bill number 3 endai ku right, then tobva tatokaunda kuti vakamira ku left vangani, vakamira ku right vangani, totoona kuti vari kuda bill number 3 kana vari 30, vasiri kuda bill number 3 kana vari 20. Bill number 3 rinenge ratopasa. Ndo nzira dziri kushandiswa kudare reparliament nema-MP pachapasiswa bill number 3 sezviri kutaurwa navaziyambi. Ameno kuti imimiwo munotiwo kudii nezvinhu zvakaita seizvozvi.